Hello guys, we welcome you back panopa Zimbabwe Confessions. Tine mfaro chaizvo uye ndine nyaya brother iya. Tinoda kuti mubatsirana mupewo ma ideas tiwane kubatsirika. Regai ndikuverengerei nyaya yavo. Hi admin, post me as Heidi. My story goes like this. I'm a guy aged 30. I once had a wife around 2019. Tikaita mwana wedu. One then we separated last year in April. I took another wife. She was married before and mwana wake one. So we agreed to support our children very very koko because I told you kuti I'm not good with children. So I don't want a situation yekuti unozofunga kuti I don't like your child. So we agreed kuti wake mwana asare na gogo vake kuzim. Inini I stay in Cape Town. Now we hear a situation yekuti ana gogo vake na tete vake vakazofona vachiti mwana ari serious. Then madam asked for some few bucks kuti anoona mwana nekumuendesa ku clinic and stuff. Vakazodzokera ku Zim, so after 2 days ana tete vacho called me vachiti mwana ave nani, but she needs some time to recover. So they asked me kuti is it okay kuti mwana ambouya agare nemu for just 2 weeks mwana achirecover. So I agreed. Mwana akauya na mai vake. Mind you, this was September. Now my baby mama asked me if I could spend a weekend with my baby. Then I agreed. Mind you, she stays in Jobe. Now madam vakabva vaona those messages while I was bathing. Takazoka muna achiridza mere. Hanzi, why ukuda kusangana na baby mama vako sandisingazive. I told her if I wanted to hide it, ndaitadza nei kutita ma messages. And either way, baby mama vaiuya vachisiya mwana kuno, not kuti I was meeting with her. Somewhere so, I explained muna akatanga kundipopotera. She locked the door, akaviga ma keys, and ndina kutoenda kubasa that day. Chukutinde wa tiri ndufunga manzi huo mamiru wakata nyecha. Kukumba ndi mwana wake yao comment yenyu. Mwesi uma advice and ideas yenyu. Kutu yuda kumbono. Enyu uma very points kutu mguzu wana wasei. Ini sa mwani rangu hizo kutika na zinu sitwa. Pasina chivande hizo sitwa bachena. Chukuti XYZ yao za siya mwana. Ende iri kuya kuzotora mwana zviri kuoneka zviri pachena hapana kana chitsotsi. Patinoti pane zviri kuita ndopekuti husband inoti iri kunoona ex wife iri kuda kunoona mwana somewhere else. Ende zvinoratidza kuti pane chimwe chinenge chitoitika asi kana vanhu vachitoya kumba aiwa zvinhu zvakatonaka izvo. Ende zvinhu zvinotoratidza kuti the current wife haafani kutombobatikana kana kutombotsamwa nekuti ari kutouya pamba osiya mwana. Ende ari kutozouya kuzotora mwana zvisina kuti vari kusangana somewhere else kuti kunogona kuzoitika chimwe chinhu. Saka hamene kuti munozvinosivateere, please leave your comments. We thank you so much. Marambe makabatsira pachirongwa chetu chezimbabwe confessions.